Africa yedu. Amen. Africa yedu. Amen. Kudzai Jehovah. Amen. Tinotenda. Tinotenda zvikurusa. Regai nditange nokuti musi wa 1 October October 29 that's 29 musi wa 1 October Mambo Chirumanzu anova ndiye anga ari Mambo muno maChirumanzu nese akauya kwandiri akati mazi nauya kuzokudzai kuti Chiefs Council yakugadzai kuti kuti muite mumwe mambo muno maChirumanzu ichi ndakukurura vanangu ndakukanda pasi ichi saka mwari wamunonamata ndiye akandikwiziridza kuti ndiite mambo wasara kuti ndichizopfekedzwa nyembe yandichakudaidzai semhuri yangu Mushure maizvozvo ndobva ndakaona mapoka maviri ari mamuri akuya kubva kwangu bokairirauya ndakurukura naro bokairirauya ndakurukura naro ko zvambove zviiko nhaye vanangu zvamakuita izvi munhu wandinoziva wandakapa nzvimbo yekuti ana matiri ndimwazha baba venyu ndovandoziva izvi kwete imi vana bhishopu vamuri kuuya zvongana pamba pangu panapa handikuzivei pano ndiri kuda vana vamwasha vari vatanhatu kana ndaona varume ivavo ndogara navo dare ndokuda nechisungo chimwe chete chandinoenda kuirana navo muri kundiratidza mapepa aya amuri kubva navo kumahaikota nyika iyi haisi yamajor street nyika iyi haisi yajaji Levaram o chá, eu acho que não vai tirar a pá. Na cama, o Dani Gatimá, Pepa, esse é o lugar onde está a turma aqui. Eu me arrependo, a mulher está no chino para nós. Muito bem, Chechi é uma. Ana, qual é o que se sai? Ini pano Mambo Chaka, ini loya renyu guru.
Patimamu, we will go around the mahashi.